name of Jesus, you formed us, you created us. The gold that you put in the earth came out of you, meaning there was money in you. The gold that you put into the earth, it came out of you, meaning there was once money in you. Gold was in you, silver was in you, and you formed us in your own likeness, meaning there is gold in us, silver in us. Father, in the name of Jesus, we want to exhibit you. We want to resemble you. We want to manifest your character and your personality. Father, in the name of Jesus, bataivana vakatukwa, bataivana vakapiwa minyama, nekuti madhimoni ehurombe haapiwe marombe, anopiwa vane potential, anopiwa vane capacity, anopiwa vane hope for tomorrow. Minyama ya makore na makore na makore ngaibviswe muzuva rimwe chete. Iwe chiseko chenyika, wakanza usumuke, wakanza ubudirire, wakanzi ukazvitanga upedze, wakanzi kwaunoenda hapana anokuona, paunosvika hakuna anokugamuchira. Zviri kushandurwa nhasi nezita raJesu. Handina mwana wandinobvumidza kubva panapa akatakura kutukwa kumwe chete ikoko. Uchibva pano mwenje wakatungidzwa nengirozi musi weSunday, malights andakaona achitungidzwa musi weSunday. Vamwe vanga vakabata tutu makenduru, ndikati kwava vane zvikanzi zvipo izvo, zvipo izvo. Hey, hey, asikana vakomana, endai munopfuta moto, rambai kudhererwa. Zvawakapiwa kuchiroto hazvipere zvakadaro. Mwari havana kumbokurevera nhema, vakataura chokwadi. Nhasi hauna kufambira zvinhu tu, wafambira chinhu 1. Vision yekuti ndiwe ani. Uri nyika yakagadzirwa naMwari, vakaisa pfuma mauri. You are full of diamonds, full of emeralds, treasure in earthen vessel. Asi Mwari pandakubva panapa taurai neni, ndiudzewo kuti ndakamira sei. Pane rukowa ndepapi, pane makomo ndepapi, pane miti ndepapi, pane maveins egoridhe ndepapi. Where is my money in me? Handina kungokurasirira, ndati Mwari wangu wandaparidza pano anoenda newe, achakuratidza kuti apa nepapa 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 nepapa.